muviri wenyu newakagarisana ndaona mune ukama. Ndewandisira ndegotumba. Iwe simudza roko tonde simudza roko tonde. Simudza roko mukomana. Furidza roko. Kufuridza roko rako. Achitwa tapiwa ni yani. Anonzi tapiwa ndiani. Namkoma. Iwe nitwa tapera. Iwe unonzi tapera. Urodani. Wakati yao. Kwamba udikitira maoko sei? Uchichi ngoti utikitire maoko. Andisiyo. Unapita shikora? Wakaita chikora? Isako kwanja basi. Isako kula basi. Hapa kugari rukuru hapa rubwera kuno. Ya, kuna watu naitibwe. Jadi mwe. Ndikayangana pale kania utabwera mtsikana pasa chisozi pale. Ndacherechedza musikana nhau yako yakabvofambira kare uchipinda muno mudare rangu inonzwisa urombo. Asina ngongani titeteri. Ava ndofuna kungoerewa nawo kuti kufumuka kana kutokwana. Asi pane imwe nhau yandiri kuda kutaura. Nhau iyi hakusiba kureva kuti ndiri kurasa unhu kana kuti ndiri kukutukai. Asi ndiri kuitaura nhau imwe iripo pakati penyu. Pare ndaita manyazi kuireva ngani. Paipo ukambouya kumatare tiri kuBelvedere ndakanyara kuitaura nhau iyoyo. Kana ndifuna kureva ingani kuchitika patupi pako kuti iwe una masiku manyinji apa kana ndikakureva pasoka ndikayangana mukati mako zvinhu zvadabvara mukati umu unomuka udagerewa choya apa kana chipapa choya uribe. Asi nhau yandiripoda kutaura nhau yechiitiko chiri kuitika pamuviri pako. Paugere ipapo ndacherechedza ndaona kunhengo yako yesikarudzi une dambudziko kuti unomuka mangwanani yoga wakagerwa kusina bvudzi. Bvudzi rikangoda kumera umuka bvudzi ragerwa. Kutaura kuno hautorina bvudzi. Ende ari kurigera ndikwati kuenda kuzoziva kuti ndiani. Ichokwada sekuru. Kura kwese kuti chingoti pamwe ndomugariro asi tisingazoti chichiri kuitika sekuru. Kana iwe kunipanga chisoni. Nhau iyoyo yandisiriridza zvikuru. Kana murapachi kuna chani kana iwe mukomana kunhengo yako yesikarudzi kune bvudzi here? Hakuna. Ukanati wamera? Hausati wamera? Usati. Ukanati? Hausati wamera bvudzi? Una makore mangani? Une makore mangani ekuberekwa? Ndiri 19. 19 years hausati wamera bvudzi? Iwe sumuka ngoma. Iwe mukomana sumuka. Hembe dzakapedza kuzipfeka rini? Hembe dzako dzakapfeka wakaguma rini kudzipfeka? Ndakapedzera 2011. Pesa kudate mumba? Kugara usidzaiva mumba? Okay, itasa pinza uroko homu kusaidi kuto? Isa ruoko mumwe kuruboshwe. Muna chimu? Mune? Muna chimu. Pinza kuto? Isa ruoko mumwe kurudyi. Muna chimu? Mune chi? Mune mushonga wari. Mushonga wai? Mushonga wei? Asi mapiwa mushonga pari unosvika pano? Kwete. Visa tole chimu? Visa tono mushonga wabva nawo wabva? Tasvu. Isa so uroko tole? Tapanza ruoko ratidza kuti tione mushonga. Kanda basa? Kanda basa. Karabasa. Chigara basa. Juan tapiwa? Juan tapiwa? Yes. Moro tapiwa? Ndiri right.
Unaona iwe ndakuuza iwe anzada ya talent. Unaona wewe munhu. Iyo challenge uri kuona njodzi yako itapiwa. Ndikumuona Sekuru. Unaona chii masomo? Uri kuona mazizo. Nasaka kutakakajinga musodzi. Unaona zvikiitika pa mwana zvinosiririsa. Zviri kuitika pa njodzi yako zvinosiririsa zvikuru. Dai waicherechedza kana kumambuyo. Dai waikwanisa kucherechedza kubva kumashure. Ukaona pa kuzapo kuti nabo kutaura chinhu chino wani kati kana kuchitika apa kana kudya chintu munyumba za vantu aijarini. Unoona pane navaina kutaura kuti kana kudya chikafu mudzimba dzevamwe vanhu kana vamwe hama dzake uyu haadyi. Iwe murabati ndifuna apa ndifuna kuti utaure kuno unaona referendari stop yake. Mukomana tapiwa. Haina sekutoguna sekutaura kwazvo chokwadi. Maitikiro azviri kuita. Chii chiri kumboitika zviri kufamba sei? Noti ndakaenda kwasisi. Ndakada kudya ndona mukoma maziso mangu. Vanokuita sei? Vanongedzera banga vachiti siya zvaruda kuita. Vanokuti? Vanokuchinjikira banga pahuma pako kudai. Kana uda kudya? Ndonga uda kudya. Kana ndauda kudya. Kuti umuri kana ukaenda kana kuno unodya? Utomboti waenda kuno unodya here? Ndidya. Unoona chii? Unoone? Ndinoona fesi ya mukoma. Komvura? Andiyo. Mwana maimukwaza? Mwana uyu anga akakwadzwa kana kuti ari pakutokwadzwa izvozvo. Unoona kana pamba panogara kuti pamba pakutaura kuti pamukoma wake pamba pauya pabanda panogara. Unozati kana vana vake havazivi kuti uchikafa anodya sei? Unoziva here kuti pamba pabhanda hanzvadzi yenyu vamunoti mandebvu paanogara mwana uyu nemhuri yese yabhanda ivava vatomboziva kuti uyu anodya chikafu chirudzi. Unomboziva here? Handitozivi Sekuru. Iwe vana vapo pamukoma wako vanoziva kuti unodyera papi chikafu? Vana vemukoma wako vanozviziva here naiwe tapiwa kuti kwazwai unde makadi wazukuru kunofara here kubviwa Tingodaro. ezi murapasi wakati mukomana uri sei ezi mugazho uri sei mukomana kutanga kuya pano iwe kutanga here kusvika pana pazukuru chokwadi kutanga wadambouya hanza wakambouya okay ndimuna nyaya uya dani yabhanda iwe ndio bhanda ka hongu ndini bhanda uri sei mzukuru wangu ndinofara sekuru makadi ndire nani chokwadi unomboita zvasara mareko ya ndikaunonamata ndikandonamata okay uyu ndiani wakari kunza murabacho muninina wangu kouyu ya nzvadzi yangu okay esiwe mzukuru Makasimbere Sekuru. asi waita nharo payo kati bhudhi vanonetsa chani chani Tototenda kati Sekuru noti makatoti pamangwara kuti tikwanisike kuti vasvike pano. Nokuti kumwe kwese kwataenda vairamba. Airamba kwenu? Saka patototenda chaizvo kuti nhasi vari pano. Namusimu wake paya matata kula mudafunza pangu chimonya chijaiti dara simba. Vanenge ari mutata asi pamwe zvavanenge vakatakura pamwe ndozvene zvakasimba tisingazivi. Okay. Yeah, zinchitika pakukara apa pamubwera pano pachitoa patiu tasvo ndino mukupeza muchireva naye. Wamba iwe mdzukuru? Zvanzi zvinoitika mukati mekurarama. Panapa pamatare pamauya panonzi pasekuru tasvo. Sekuru tasvo ndivo ava vamukutotaura navo. Zvinzi.
Alipoita makani pale udamuza tipite. Ana kuita nare pangoya wakamuza kuti andi. Wakambotanga chimboita nayo. Zikatambokikidzana kusvika zvaita. Siku rachiwiri ndakazomukira kusene kuti tiende kwakwadata tende. Zuva rechitundo ravakazomukira vachitaura kuti handi kwamamuda kuti tiende. Chokwadi. Iwo Banda. Sekuru. Ine ndini Nyabesi. Banda ava ndisekuru ing'anga. Ukumva fara? Ukunzwa mashoko. Popano kana uchichemera pano ine nawe ridero kuchemera kana kugurisa matomato kana kugurisa chimanga. Hanzi sekuru kana vachikushedzai kana washedzwa kuti uye panapa havasi sabhuku yekutonga nyaya, havasi business meni wekutengesa madomasi kana kuti whatever chekutengesa. Ndechikuchemera ndikupateni nekufidi zvamudapata zviri pano paitwa ngatisare pansi. Panapa sekuru vanenge vachibata varoyi vachipedza uroyi zvekuti zvamakabata mese kumashure vanokwanisa kubatsirai. Panapa panonzi pa last bus stop. Kupata chanomborosa Chii charubata maomwe? Watu kwenye mazangu. Ndao kitero matere kwa. Hausade kushereketa. Chitaso turandodo sipatsogoro pake. Afuna kuyamba kuita zvinhu. Pamboya pano vanhu pano vaizviti ndisu pano. Panapa panowiwa nevanhu vaitombozviti tisu. Ana walemba chaicho vaibheja asi vakafa napo panapa. Yeah, jabini. Zvakanaka. Hapa nkania tsuka tomato ndo hapa ndipata kuyamba manje ukona pana vantu anenge radzitimara so ndipata yamba ananga afita ndichemera ndikufika nakutawira nkania dzitonditsokoneza vaye. Hanzina sekuru panapa nauya yatanga pesa patanisati tatanga. Sekuru pari zvezvo vatanga. Sekuru panapa vanobata varo vanonetsa. Zvokunetsa chaizvo. Asi vakasangana nemunhu anotobvuma anotokurumidza kubvuma zvotobohwa sekuru pamusana pekuti vanoda munhu anonetsa wekuti vanomuonesa kuti azive kuti ava ndisekuru tazvo. Kuti azive kuti sekuru tazvo anoshandisa mushonga. Vanenge vatoda anonetsa uye anosvika pakusatonetsa. Tifuna kuyamba namng'ono. Sekuru wadatanga nemukomana mudiki. Ndiwo anisina ara tapera kunozani. Tapiwa. Taura zvonzika. Ulisei tapiwa. Wadi hakutapiwa. Ndiraiti vangu vasekuru. Uyo ndiye anokari kunzi mukoma. Ndiye andimukoma. Yeah. Apa nyaya totanga kutaura naiwe. Hanzi nawo kutanga kwairi kuita iri kutanga kutaura nesekuru kutanga kutaura newe tapiwa. Tifuna kuti ureve refridade. Sekuru wada kuti utaure chokwadi chezvikuitika chakaita kuti musvike panapa. Waiti ukapita kumba kwa uyu wako undiani ndisisi? Ndisisi. Kuti ukada kuyamba kudya chanja chitika. Sekuru wada kuti utaure chokwadi chezvakaitika zvekuti waimboenda kumba kwasisi vavo vakakupa chekudya vakakupa chikafu chii chaizoitika. Ndaiona fesi yamukoma vachindongedzera nebanga. Koma boni. Ngoma Koma ivava tinavo banda. Wamba takutanga nyaya dzacho. wazvinzwa nyaya dzacho dzakutotanga. Unozvitaura mukomana? Zvotaura mukomana waro zvinzwisa ndi? Ndikuzinzwa zvakutaura. Aionayo pamberi pake. Singazive pamwe aidiona ndiri chiboko. Okay. Iwe ndiani mumwe munhu aikupasa chauya kunze kwauya? Ndiani mumwe munhu aigona kukupa chekudya kunze kwauya? Mukoma wako. Kunze kwemukoma wako ndiani mumwe munhu wekuti wakapiwa chikafu chidya asiri mukoma wako? Apa naikwanisa kundipa bosi mukoma vaindirambidza. Vauya vari chipoko. Ndingoona fesi yavo. Aya, pakukupa chikafu. Aiwa, vaisauya vari chipoko. Okay. Because vati vamboti pamwe pavaivaona vari chipoko. Saka takazoti chipoko ndo chaikupa chikafu. Akwa pawaifuna kuja kusaidi kana kumwe kupi waona fesi yako. Ndaiona. Asi kumba pakupa chikafu aitokupa direct. Asi iwe ndiye usisoja pakati.
Sekuru. Unoziva kuti uyu paipiwa chikafu kumba kwa uyu hapana kana mumuno aipiwa uyu ari. Ndasingazivi sekuru. Iwe paipiwa chakudya ndiani munango akari pafupi. Pawaipiwa chikafu chekudya iwewe ndiani mumwe angari padhuze newe? Apa ambasina bosi ndaipirwa pangu ndega. Vaiti vana vakatanga kudya vaibva vandituma basi. Ubva wachoka pamwe? Ubva wabva panga? Vana vasara vachidya? Ndozopirwa pangu ndega. Wapasira chari muhari? Waipirwa muchikafu chavaikupa chekudya chavaikupa pako wega chanjiri chikafu chawaipirwa mupureti here, murata here, muhari here, mumbiya here? Ndaipirwa muhari. Banda? Vani. Tingatenderera ati buya rakapedza mpini? Hanzi tingaswera kutenderera buya ndofunga noziva kuti rakapedza mpini. Ya ava kudabwera pano kuti iwe uye pano ndini? Ava vakauya kuti iwe uye panapa kuzvipira kwawakaita kuti uye panapa ndisekuru Tasvu. Ukumva pana? Urikuzvinzwa here machawataura sekuru? Kupanzwa. Ya. Saka iwo tarendi waitaura kuti inini tiri kuenda kwatiri kuenda, uizoti ndokwatiri kuenda. Saka iwo wada kuti ndizoita sei kana ndichinge ndazoya kuno kwaSekuru Tasvu. Kuti mugowanika mugotaura chokwadi chenyu chese pamberi paSekuru Tasvu. Tatambura. Ai. Nawe utanga kutongana. Aiwa, sekuru avasira kuti mutange kutongana. Ndine ndikukosha kuti uzari kubwera kunoita pano ndine. Sekuru ndiwo ari kuvhunza kuti uri kuzviziva here kuti kuuya kwawakaita panapa ndiSekuru Tasvu? Ya, tikupanzwa. Aiwa, kwete kuti uri kupanzwa, zvanzi uri kuzviziva here hongu kana kuti kwete? Ndisi kupaziva nokuti ndisana ndikupanzwa nokuti uyo akaya achiti timbofambai. Haana kundibudira pachida kuti akatembosvikawo. Asi kwese kufamba? Hakuzi. Ukuita sei? Uko kumbundimbunyikidzo dhande. Asi kufamba muchida? Kuti akati zvekutiti ngatifambei. Kufamba kwacho aifana kuti tifamba apa ndanzonzi vakatombouya indini munyowani. Alright, okay. Yeah. Kuva munyowani ngava munyowani asi pauro usi munyowani bose inyaya njako. Hanzi kuva munyowani kusvika panapa ingave first time kuya panapa, ungave munyowani kuya panapa. Asi pauro hausi munyowani, nyaya iyoyo ndeyako yeuroi. Nyaya ndiyangu yeuroi. Ukoona iwe anani ndiwani pakati? Talent. Ukoona kana pese pamaimbofamba kana achibvuma kana pairamba kufamba pai. Ana mshonga wanofamba nawo. Kana mukaenda kana kuprofita kana kung'anga, ana mshonga wanofamba nawo kuti akasvika hapo tsananguro dzinonzvenga dzinoenda kunako. Mungambozvocherechedza? Mambozviongorora here kuti pese pamaimbofamba achitoguma kuenda nemi. Pamaifamba pese angaine mushonga, ane mushonga waanogara nawo muhomwe. Zvekuti kunyange makaenda pamuprofita panguva yavari kukupa tsananguro, tsananguro dziye dzinoenda nekusaidi dzosiya gwara chariya. Makambozviongorora here? Tasingabonyanya zvicherechedza sekuru. Tinopano pamasvika lero ndo paatatu. Hanzi panapa pamasvika panapa ndiwo paSekuru Tasvu panopedzwa zvese. Daro muite so, iwe ndokona ukatenga madzi mubarada mukabasiya. Mukabasiya? Alright. Pinango mukana timaona kuti ndiri mapereko. Pamwe musati mamboona kuti Sekuru vanoshereketa. Mundu zvabwera uchikumuka uko pofano zvimara. Pfungwa dzaunobva uchifunga uko kwawabva uko asi panapa dzinopera. Pfungwa dziye dzinotama. Furumira namasi. Tako. Mira kwenya wakwenya. Azona kunyeredza iwe ngado kwenya basi. Maze kumachimetera mbidzokwe. Ai. Udikira. Urapata mankwara upenyu wako? Chiani chinaenda na mankwara. Aya, ndikura ngane mankwara. Mankwara ari patari. Tanya ya mshonga. Wakuja. Yakupa muntu kana yakudzonga nzero muntu. Yakupasa muntu ya. Kuya ufiti? Si mfiti. Ha? Si bata mfiti. Ufiti ne? Furumira!
Lero nganene kumara lero pano nasi ndipachipere. Zapeza. Ndikuenaro kuti seongo. Ika padetsa. Nyama ndodo usuke ndodo yo nyama sejangwa. Ndike vamo. Pilgore ndodo usuke warapato. Otapo. Iwe familia zachi. Timimi hama dzacho. Pane zvamukuona mazi. Pane zvamuri kuona here mumvura. Munajani? Mukadhishi muri kuona mukadhishi. Ai sumuko yatsona ndikufuna dataona muna chimo na mvura kuti pana zvinhu zvaisiya kana muna chiita kusoka tsvimbo basi. Simuka unyatsoona utarise kuti mune chi kuti mune zvimwe zvinhu zvaiswa here kana kuti mangogeza tsvimbo chete. Simuka unyatsotarisa usati zvokufungidzira. Amuna chaisima. Amuna chini. Iwe sumuka utarisa. Iwe simuka uone kuti mune chaiswa here. Muna chaiswa. Iwe tarisawo kuona here. Tarisawo kuti muna chini. Amuna chini. Ya garai pasi. Garai pasi. Iwe sumuka utsike tsvimbo. Iwe simuka utsike tsvimbo iwe. Iwe banda sumuka. Banda. Iya! Ramuka pone ndode. Simuka utsike tsvimbo iwe. Apa ndizuza chandikuitsikira tsvimbo saka ndagara. Ine kanene ndakukuza ine ndakupata. Sekuru nawe wada kungokuudza inawe kuti vakubata. Nyaya yako kushandisa mushonga pamwana. Nyaya yako yekushandisa mushonga yakaipa kumwana komana. Saka yoka balita ndipo kupata na makhani tsika ndode. Kana iwe uchizviziva kuti hauna kubata uine nharo tsika tsvimbo tone kuti zvinopera sei. Samba manja. Chigeza maoko. Samba bongo. Geza kuti. Iya! Samba bongo. Geza kuti. Ya, sumuka. Sumuka zva. Jamba tsvimbo umire kuseri pasvimbo. Jamba tsvimbo umire kuseri kwetsvimbo. Choda chomwe wako. Bvisa zvimwe humwe mako. Saka iwewe wairega kundiudza kuti tiri kuenda kwaTasvu. Isabhoiri warega kundiudza kuti ana ndo zvavaya. Mwana charapata. Ngoma chicha makabarira. Mwana wangu andogara naye. Maizere here kuti anofamba namushonga. Maimbozviziva here kuti paanofamba anogara aine mushonga wanenge ainawo. Kwete Sekuru. Saka tasha kutaura kuti ane simba rakadarika rangu. Ndo zvaari kutaura. Toda kuti mboshedza akomana. Vambotamba naye Tasvu. Ndo zvandiri kutaurira. Chikudzosera muhomwe maunegara. Akomana anenge achimbomuona ngororawo. Tumboedzana tumboona kuti ndiani mukuru ene. Kana akandikurira asi anenge ambozvizivawo. Shende.
Wakaponi tumwako. Wesa kupi dumwa rako. Ndatusera mari negara. Uona imwe ngani Muruona mimi hama dzacho nyaya iripo. kanani imarani mushe. Nyaya ipere musha ipere zvakanaka. Na huyu mudachoka patana naye. Hapa yangana mankwara naye. Hapa akutobeja aminangu mankwara afuna dabwere bana kwa yeye naye afika lini. Hanzi nyaya ipere zvakanaka. Munhu muchaenda mberi naye ende munhu ane mishonga yakaipa atosiya imwe mishonga kumba akauya neimwe asi panapa paasvikira sekuru avaona achibudirira akutoda kubeja zvino kwa ino mwana mwanobva akutoda kutobheja zvino kuna sekuru tasuri mwana mudiki ndizvo here muisire hata ndakumuudza kuti iye tunhu twakati aifuna kutuma pano tumwono muisire hata hanzada kukuudza kuti iwewo tunhu twako twaunoshandisa tunhu tudiki tumatumwa tofamba nato borosa tunhu twaunotokwanisa kufamba nato muhomwe tunofamba turi muhomwe tunokwana muhomwe tunoti agarire hata iyo ndakumuonesa sekuru wada kuti ugarire hata iyi muonesani tounoti twaura pachitako tofuna kuti bwere tunoti tumbwera sekuru wada kuti uonesani nawo kuti twakomana twakuti achona twauri kutaura kuti tuwe sekuru wada kuona kuti tunouya here hatuuye here kana kuti chichaitika ngani kuchitika hapa kwira gomudedzera kumusha kumsasa ndianapisa moto uye afuna kupisa moto pano tasva kuda kudzima moto sobyakini sekuru autonakidzwa nazvo kuti kwira mudenga ushedzera kumusha gorino kushafuta moto wacho murumboona here asi panapa manje pana sekuru tasvu ndopamunoratidzana moto ese ende moto yacho ichabvira panapa ona idzi zvifaka zvamushonga izvi uri kuona kana fodya iyoyo aoneke uchiti mushonga fodya iyoyo nawe faka mankwara haisi fodya mushonga mufafara muri kunzwa here mashoko ndokoni nafoka ukaike panemba basi ukaike bwere muikire payakarire ine ndiita kuti apiriwe sekuru vanoita kunakidzwa kune munhu anenge achiramba wewe saka munhu ndowanika aita sekuru vachanakidzwa zvakanyanya nenhau yako iyoyo ndokani idaenda anawaemba naye ngani ndo nhau yakaita kuti ana walemba vasvike mukufa nenhau dzenharo idzodzi nenhau dzakafanana idzodzo iwe chikara iwe uchigara pahata ndisudawo pagara musudo pagara sekuru uchitigare murazama kuti sekuru asi makatengana nasekuru kutengana kuti sekuru gare pamukunzi mugara nai kuti zvenakidza here tiita zvoti gare pamukunzi mugara chose mankwara kuye mazumu apa takutifuna kuti patana patana chose mankwara kuye mazumu chosa bvisa mushonga yako uise mvura sekuru havasi kuda kuti musvike pakubatana batana chingotora mushonga wako uise mvura toda kusunungurwa isu pano itai zvekutaura sekuru katanga vabvisa zvavaisa zvavaisa zvipi zvavaisa isai itai zvekutaura nasekuru noti toda kusunungura tisoda kuramba tutambura kaisi tenga chose mankwara kuye mazumu kana bvisa mushonga wako imomuise mvura mutambe muchitambura tinesangana kuti pano nesara kunuka kana vakasara kuna sekuru vachatipa zvavachatipa imakangozvibata chete munhu ngofawo ndiko muchagara tiregara pano kamuenda megani sitesara tiri pano pasekuru pano kwandienda sai ufuna kurambira ufiti asi zvikukurwadza here nhau yeuroyi kuti ibvise uda kurambirira here uroyi aka ndikangondegara nako muhomwa kazikenaa isai mumvura kutaura nasekuru isai mvura mugara isa mumvura kachitowanika kanunzi ani kanhu kako ika kanunzi kachii anenzi bhani unongana dzina rako zvinabaona asi wafuna kuchemera zvimwe zviri kumui zvakanga kufika pano
manje chitasaone handiti ongoda kuunza zvimwe zviri kumba zvakundika kusvika panapa hazinoona Ai zvatokana kare hanzi zvatoramba kudhara hapana chinoitika panapa ndikuzviona kazviri kumwe asi pana kano kasoka nengadende kadada so vari kuzviona kasekuru kumba ikoko kwazvigere handiti kune kanhu kanoita kunge kadendeso kadada so nakamwe kadareba so kanenge nanchira so nekamwe karefu kanenge kane muswe ando zvinhu zvako hani ndo zvinhu zvako zvautaura zvacho zvandiri nazvo zvikuru muziwoyo mutenda kutebhebha chivaimauroi mune shongowe imi inotaura kuti garai pamunzi garai apa munoti sabatane izvozvo munoona sekugarai pamunzi garai apa kana tichibata tine batano tichemerana pazvipanje kakusimudza kugadzika toshedza kumana panze kakusimudza wakugadzike ipapo simba renyu sekura indawa so garai pamunzi garai apa garai kanda makwara ako mazi kanda musunda ako mumvura ukisarire gakara kana mamuna kara kana uchitimukomana zvakoitaura zvezve pakutanga munangara chena musoro so kuduka poso hanzi kune vamwe vatochena musoro chacho vachisanduka pa nenhau yenharo sekura vasiumira kuda kubatsira imi chete panapa vataona kawanda isai mushonga umu mugare pamunzi mugare apa zvese nhasi zvikufanira kupera pazvamukatirangana kuti hatinamborangana mai aya nazo zvine chete zete pera chete pano hatina anotomborangana asi dambudziko ndarakatipa tisvike pano iwe murapa achikuona uyo ndaikuroya handiti nguvana uri kuona munhu aikuroya ukuti sei naye uri kuti naye apa kuramba kutosiya uroi apa ari kuramba kusiya uroi wacho ari kuhuda ndototi uroi wake usare panapa inini basi zvaindiita zvaisandinakidza muzukuru banda gara pasi vanda sekuru vada kuti ugaira sekuru unomwaya vaya zvinopera zvikusiya ine michuso yeiwe faka mukwara umu isa mushonga wako mvura isa mushonga wako mvura mugara apa shoko yawo ndiwaitendi pakutendi zvinhu zvangu zviendeke zviendeke zvekuti asaka zvokuti tambudza tifirwa ona rero zvinoita izvozvo ola chinhu chinango nachinango muno tatina nyaya dzamaerodha muno apa tang'anga tung'anga hanzi ona muzukuru muno munenge muine nyaya dzakawanda dzakasiyana-siyana ona tabva pane nyaya dzemaeodha vekuchechi asi apa pari kunakidza kuti masangana ng'anga neng'anga yabozi uyu manje wandipa upfumi hwangu wese wandiri nawo mombe dzangu mbudzi dzangu huku dzangu zvisaka ndigara nawo chinza unze muzukuru kose waiti kana mombe ikafa ikapamba kana mbudzi ikafa yanga isingadyiwe asi waiendesa pasango asi nyama yacho saka kuti uyu aipedza mutumbu mombari wani iwewe chichaita kuti mombe yako yakafa isadyiwe ndoka pane nhinge yangu yachore mhiko yangu kuti isadyiwe topane mhiko saka chigara nawo apa kuona ana zvimawai ndikangana pagasi pangu ndikuona apa kuma100 something mbuzi dzidawandisa dzidabereka apa ndiyeyei bhanda indipa izvo achikupa izvozvo nekuti tadzisa kugara dzimba saka chimbotiudza kushandisire munin'ina wako chimbotaura wega kuti munin'ina wako uri kumushandisira chii pakuita sei kane kushandisa munin'ina wako kushandisa kani nawe kushandisa munin'ina wako uri kumushandisa chirudzii nawe kushandiswa nei mondishandisa basa raurikuchita uri kuchitumiwa nenunzeshanda bhosi ndaitokuona maziso ndiona maziso pamwe tifunga kuti ndini ndiri kufamba ini ndegara nekanhu kanga ndigara kane ndichenge ndokane ndipapfuma ye kwapa kadi kukuza duku yakuno saka takapopotera kuti ndizive kuti takapopotera kana kunduma makapopotera sika kuzisara chete muno nyamwe kana makapopotera ona paradza kuti wachipa muzukuru ona paudzana sekuru makusekaudzira mamuno wese kupaona asi mazvese kaikugara waifamba pati pandakakudze kadike kakudze kuti kwakwenda kwenda kapatiwa kadike kakudze asi tapangwesho mazuva mangani kadike kakutaurirai machepa mukoma isai mutaura midzaizvei kutoterara mapenyu akanaka kuti uda kusora kushungurudzwa nemi zvenyu muchiziva kuti ndimi kwese kwataifamba bankuru imuri ndimi zvenyu muchipfekedza muchipfeka fesi yabankuru imuri ndimi itai zvinotaura nasekurapa
Kwasi pamuka maka mjini makabata bangu. Takabata bangu eka ndaenda kukutapaika kuti muuye chete tifambe. Ndisaka ndakati takabata bangu ngafambe. Bangu madimba wabata makubata hiyo. Pamunda bangu la kuti zezo zandizini. Dai mamsiri ndi mamsina kanhu kanuna komo kama shedza ndo kamune famba nako pese kwa munenda kana kudzai. Dai ngari bangu. Dai ngari bangu dai msina kanikapo. Mai munako. Ulitsai tezvitora nasekuru to. Yo banda. Banda. Kana kugara pasi. Kanda kanhu kako mvura ugare pasi tiite zviri. Ndikanda zose zimene zose. Ai. Ivi ufuna kuti ndikhande menemo. Ufuna kusandusana uri sandusana. Uda kuti tisandutsane here chichaunya zoda. Ndatibwerani muchose zonse. Andingamabvisa zvese. Ai. Kuti chose taka kanda kana kako. Inokuti ndikhande kamene kangu menemo. Tosana. Iyo ndobora unokanyabezeka. Iyo ndouya kwasekuru kasekuru havasiri ndiboka muri kwakwa ndakutudzukira umva sekuru anoka kumba kwavo usakusire pamberi pasekuru kuti ndikhale phansi uye ndichose kamene kangu pake mmene umu sakabweresani zonse zili ai leo zimvekana nzako aiwa usade kunyenya taura zvinonzikwa nevamwe vako ndati kana bwira kuti ndigare pashi ndise kanhu kangumu ndisaichinjenya maisana uona zvichitika muzukuru unoona zvikuitika muzukuru kanduko kutoka chose ulipokhala unogwa kanhu ikako kanhu wakakabvisa usina kugarapo unodona handiyo nekuti ndenge ndakaudza kuti ndakuchikuisa ndini ndega saka bvisai ai iwe nawo kutuza zvakufuna kapana kana kubwere pano iwe waya pasekuru usade kuudza sekuru zvekuita uzoine ndiri pamwe namutari mazhe kuti zvangu zvakureva izvi unoziva here kuti sekuru murume murefu chaichai kuti zvese zvauda unomana kutogwa wega papo ukanati waitai hanzi unogona kutodonha ipapo wega kana uda kuita kuitsana neni inazikupikisana neni ai kwena unoziva kanda apa takukalipa kana uchiziva kuti iwe hausi kupikisa chikanda achimweni imbani ninanena kuti bweresani kumene ai nawo kuti unoza zvakuchita sekuru ndo ari kuramba kuti iwe udze sekuru zvekuita asi ndiwang'anga yemunomwe okay kana uramba ndipasari yangu ina munomo minayo tiondoramba udapamira ipapo uda kuramba here sekuru vaite zvimwe tunoramba wakamira ipapomusambati penangana makanika muyangatika pamwe ane nharo ikafika kwatasvuka iwe ufika kwatasva wakanzwa varo vese vanenge vachibatwa kwasekuru tasva vamwe vacho vanenge vachitotanga vachitoda iso asi panapa ndo pasekuru tasva vanonzi sekuru tasva wayo vakapiwa zita rekuti tasva nditasvura nekuti vanototasvura musitati kuda kusuda kunyoka ndakakutokuda kusura kushungurudzwa nemunhu achiziva zvaari kuita teta basa kutambura isiri kuti varume hobhobho imi muchiziva zvenyu zvamuri kuita pakaipa karambirei muone sekuru akutadzire panga tirepedzera nepati sekuru vari kuti ini nyarai mauya panapa sekuru ndikubatsirei saka sekuru ndowachataura zvekuita zvinorwadza kwokuti kwese kuvaipfeka fesi yabangu kuti tifamba tichibata tinzi ndibangu riye ari nduzvo zvinodzimba sekuru zvenyu mazvinzwa zvinorwadza sekuru timuuraitite sei timuite seuda timuurai toita sei timuuraitite sei ngausidiise zvisare budu azvitoko zvidai Tasvu. Yeah. Reva kana mwana makani chireva izvo noreva kana mwana makani kana uine nharo chitaura zvakachitaura izvi ndoita ndo mazino ndoita ndo pai ndoita ndo yawe ndoita ndo kachititaka ndoita ndo apwerewe ndo zvavanoita sekuru kana wakada kuitisa nharo nawo uri mwana mudiki chaizvo pane mabasa anobatwa nasekuru kune varoi vanotyisa walemba ngwari panapa asi pane zvinhu havasisipo kwete mwana mudikidiki
mvuze kudhinya achataura. Angago chichenda umpume agara pasi. Mira address yacho mere mbomvunza. Achataura. Aye kameta kuona. Taura na address yako. No bad. Ngoma. Ngoma. Ai. Ini ndopata mapatsi. Asa kuna kutudzukira pai. Apa ngatudzukira. Sekuru hadi munhu akapusa. Handitangada kusipusira sekuru ngachipusa ngachiendera mberi kupusa. Watadzira kapusa wanyara achagona kutaura. Ela kutaura kana. Anzi mutaura. Lemkoma. Ngoma. Ngoma. Agana. Mpume asuda kuuraya munhu. Anzi mpume. Nyika mumadzi mpume achosakana apa akuchosa manje. Nyika mumadzi mpume akando. Ayo anzi akutobvisa. Ayo apa akutochosa. Asi kumarengerere ya. Mwakatari mwaya. Ita muri kusipasa idzi. Ina kusaidu. Trako Nyika mwaya maso atanga kutaura. Anzi muise maziso atanga kutaura. Gwere. Ima baba ifuna yake uri ko. Tenga bada wiki bakata aike bada. Ya ika baba. Ika kanu kako. Ika mshonga wako pamwe pampa chikuitira pare futi uisenda kuisira pachi samshonga. Yo bana. Ya ini ndati ndireisi. Asitenge mabhiza. Ai isa. Tizokoro zambaita. Ichisa mzukuru usatambisire sekuru time wadzukuru dzere zvawaita vakusiyiwa kurutse panze kwasti. Iwa nechembera kuti inganga ziva vari muro. Indrifitika indinotaura rivhindare pamberi pano kuti indrifiti. Sekuru watomuroi wandotaura pamberi pano hawauroi waoka. Ndapata profita pano ndapata. Indotene muroi. Sekuru wabata maprofita vakuru vemachechi zvawangasingamboite kumashure nekuti muroi. Ende uroi wawa vanze. Indoroya yadika. Sekuru wandoroya zvadarika zvakutaura. Wachena nohwenyu hamune vanzo. Wawa pachena. Ndakupa yasitenda kana kumba. Kana isi sara pani menda mega kumba ina diendi. Isambura. Kana kumba. Isambura. Kana wakuzara pano. Zimusi ai pano. Kana wazara pano. Apasina chachomboita kana. Abana kukashoka. Unombosandukawo. Unombobidhirika usimabhidhiriki ayaya. Kana mazu. Chosa baf agara. Agara baya. Ngakare bahata. Chigara bahata parutaura nasebo. Chigara bahata parutaura nasebo. Chigara ticheza mafara kumarizira. Chitaura tonosingapedzere sekuru time titaure mashoko. Aye, gara bahata. Gara bahata. Gara bahata. Gara bahata. Kutya sekuru kuna anenge akabata sekuru. Unozoti magetsi muregerere muzvikuru. Amuregerere. Kunyara uko munhu mukuru kuti anenge atora nguva aita zvinhu zvinechishamiso mukurarama. Iwe pani. Pani. Ufuna kugara? Hausuda kugara here. Gara pana ndakagara sekuru. Okay. Tingamarize tembo. Apa ndafuna kukupasa mankhwaranga manje kuti upite katenga zvako zvinoita zviri kumuyi. Ubwerese nawe izvi zvaifamba nazvo. Sekuru vasikuda kupedza time newe. Pari zvinhu vakuchikupa mushonga wekuti unoenda unotora wega mushonga wako uri kumba kwete zvauya nazvo izvi. Ubwere nazvikuru zvacho. Uye nezvihombe zvacho zvauri kutaura zvihombe. Ukumva nzuru? Tiri kunzwana tikuwira neruzuru. Apa wafikira pambindo paranyabezi. Apa pari zvinhu wasvikira pamukuru wemukono yen'anga. Kana ukamvasana kuti ndangoti nyabezi muono ngorayazonza pitani kwa taso chendine. Kana wakanzwa kana tumwe tun'anga turi kubudikira twakawanda vanototi endai kwasekuru tasva chiona ndiva zvinenge zvatadzwa nedzimwe n'anga dzechidiki dzese idzi. Nyanga dzacho dzotokudzai kuti endai kwasekuru tasva. Ukamba kana matenda asokoneza tipitai kwatasva. Wakanzwa kana urwere wanetsa zvemhando ipi unonzwa uchinzi endai kwasekuru tasva. Ukanzwa kuti fiti arura zvaunofuna kuchiita. Wakanzwa kuti muroi arura zvekusvika pauri kusvika apa unonzi endai kwasekuru tasva. Sekuru tasva achiona ndiva. Tasva anokumarizira. Sekuru tasva anokupedzera.
Apo chini namba gani? Apo chini nharo. Tombotarisa kuti muchandipa simba rokuti ndiene zvimwe apo ndomboti mandikuri. Aya hanzi muchine nharo here. Ya ndichiri nenharo nokuti andisandava ndinounza zvimwe zvavo. Ari bwino. Iri munana makani ndofuna. Sekuru munana nenharo ndowanenge wachitodawo. Asi kariyo ndireva kuti pamwe pachitare na tambara awiri. Asi nawo yako yandoda kungokuudza ndeyekuti nawo wani yandokuda kuudza ndeyekuti pamba apafe pakaita machongwe maviri. Paita tambara mumozi. Panoita jongwe rimwe chete. Apa tsopano ndine tambara ndokurira. Apa pari zvinezvi izvezvi uno ndisekuru ndo jongwe riri kuchema pari zvinezvi. Ndine Tasvu ndikurira. Ndo sekuru Tasvu ari kurira ukanza kuti kuna sekuru Tasvu ndo sekuru Tasvu. Vanhu vakubwera nezvinhu zvavo vanhu apa zvinango motokari dzadabwera ari kugeza richani. Panapa vazhinji vari kuuya kuzosarenda mishonga yavo. Panapa patone mota dzakawanda, dzimwe dziri kubva kwaMutare, dzimwe Bulawayo kunanalala pansi. Dzine zvinhu zvadzinazvo pari zvinezvi zvoda kutobviswa nasekuru Tasvu. Zvabva unotora vega kubva kwavo. Unga para? Uri kunzwa mashoko ataura? Ya. Azvinzwa. Nditongoti mandikura nokuti ndima chimwe nechimwe chine chikuriri chacheni. Mandikura nokuti ndinda yakumba kwenyu. Kana kabora mwe kwako urande kabora mwe kwako uchitatambara. Asi unoenda sekuru akayamba kwa kumba kwako iyo ndio ucharamba uchirira here ndio uchata jongwe. Na miko nemiko dzine mikisana. Apa pana pane miko dzenyu dzamukamikisa dzine vamwe kuti muda kuti mudzimuru wakurisa mataura muda mukuru waro. Pangu nditoro mukuru nditechiwa. Undochiwa kwese. Kostika se. Ndisaka ndati chikuriri chine chikuriri chacheni. Ayo sekurendai kumba kwake kwacheko ndakotoda nokustikisai. Vamamuna. Vana vadiki ana banda. Handa kuti pano makagadzira mandikurira. Ini sekuriri endai kumba kwake kwacheko ndakoona kuti anokustikisai. Ndo wati rive njanji nguya nenjanji. Vana vadiki chaizvo. Chabwino. Apa ndipase ndimuyangere mangwara ndipase mangwara apite saka makanemba. Apa ndafuna kupasa mangwara kuti uzomborosa ukatenge zvinhu zvako bona zvoweka. Ndo mangwara ndafuna kuyanganira. Sekuru apa vada kukupa mushonga uri kuti unoenda nawo uri muhomo unotora zvinhu zvako wena zvowega pasina munhu anoenda mba kwako. Aya akafuna mburitira bwere. Andakuda kuudza sekuru kuti nokuti ndaya kwamuri sisida kuti sekuru aone kuti sekuru ane simba anyanya kumba kwake kwacho. Tikupirawo sekuru. Ena basi. Sekuru. Hai. Tokupira kumba kwake kwacho kumuende sekuru. Apa mangwara tizawo. Mira pe mushonga angatononotsa munhu akaenda kushanda. Isamu. Angatopisa vanhu vakawanda busy vamwe vanotozosvika ana pakufira pana pachida kubatsirwa. Akangaenda anotora. Aya mangwara ikamboresa mumuna chinhu chako. Uyu mushonga isamu muine chinhu chako. Ndesa pasi. Aya ikamborosa. Isamu mukuite pasi. Ikamborosa. Ndichasaka ndakwe. Aya ikamborosa tsopano. Awa isamu mwe pasi. Ukana mangwara ukarasa zviri kwauri. Mushonga uyu wakarasa ndezvako zviri kwauri. Apa dzakwa iwe apa uona paupata. Urikuona zvako uri andiri kuona pauri basa. I'm serious. Okuji. I'm serious. Mangwara nokupedzera aiwa ini ndimutendo ine ndiri mukuru wafit. Iyo mushonga anopedzerana nawo sekuru nanga imukuru apa adoya apari kugara zvaachita akutongewa nangazi pari miraona akuyamba kubambulwa nangazi kumwiri washe. Hanzi apa zvatonyatsoita zvanga achida sekuru atodya zvake muchaona anenge akutotongwa nemukadzi wake kana kumba ikoko muchaona akutotongwa nemukadzi wake. Apa sazari mafuna kupasa mangwara mukasambe 3 dias. Uyu afuna kuti azarigarega kuti bwera nomutenga na ndouya nazvo arigarega. Apa pari zvinezvo pasara kuti mupiwe mushonga wekugeza zve3 days. Ndoda kuti panopera 3 days dzachona uyu asvike pakufonera homwe yasekuru kana kuti sisi vazukuru wavo kuti sekuru ngavachiuya vauye kana uzarigare muna pashi kuti kana kuzofonera kana even mukomana uyu weSly Media kuti zvinhu zviya zvakunisokoneza. Anofonera mukomana kuti anochi zvinhu zviye zvakundinetsa ndikukumbirawo ndikumbirawo kuna sekuru ndiri ndibatsirike vauye kuno kusekuru.
Mamba. Tikuzvinzwa sekuru. Chamuna mchachoka panze mpase mankwara. Uyo ngaise mankwara kumborosa. Mchoke panze. Zvakanaka muchienda panze munopiwa mushonga uyu mushonga ndamupa ngaise muhomwe. Chienda yenyu panze. Uya akudya ere chikafu? Eya mazana akudya. Oh, akutodya sadza nenyama. Yeah, ndakudya. Saka urifarira kudya chi? Ndinofarira kudya sadza nenyama. Yawaidya ini. Aiwa, ndaidya ndinofarira. Oh. Yeah. Saka mukoma ruzere kuti wakungodya chimwe chikafu ichi uchadya chawo. Ndisuzoyo kuti vakuziva. Kwabvunzika. Ngoma vakuziva kuti handadya chikafu chenyu chii. Ya. Ndakuzviziva. Ndakuzviziva kuno. Ayo. Even musati mauya kuno. Musati mauya kuno. Ndakamba kachiramba. Ndima ndakazviziva. No. Uone kana kubwera kumwenda kuno akatoziva kuti akangobwera ari munhu akachi munhu kana zinaro dzangatofuna kuita paito zati handiti muri kuona kuya kwamakaita muchisimuka kubva kwamakaita ikoko aitozviziva kuti sekuru tasvumwe muhombe zvekuti kana ivhine kana kusvika kwamaita nharo tunhanharo toada kuita kuda kungonyarawo pamberi penyu kuti muzomutiwo murume angachitaura nasekuru asi hapana kwaanosvika naro. Uroyo unobvumiwa kuti ndinenge. Uroyo haubvumiwi. Uchabvuma zvako asi tisasvika pakupedzisira remukwete. Kokusiya unosika. Makambosiya sadza. Saka nauro zvidasiyana. Sadza neuroyo zvinhu zvakasiyana zvinhu tu. Saka chaunenge wafanira kuita chicho hachisiyiwe. Sadza ndiyo akatokuenderera. Aya tisasangana pakumaridzira asi makwara waika momwe. Hanzi no taura hako zvaunonga tisangana pekupedzisira ndiri mushonga unawo. Ya chabwino ngatisunge tele basi. Zvakanaka. Mungazomira kumuzopaka mushonga kuti agezi. Chabwino. Ndinotenda sekuru. Ndingambara